Welcome to Global News Zimbabwe with your boy DJ Doing in the mix. Yes, we are now talking to the coach with CCC Pigs. Waita draw vari pa home vanga vachitamba neLilfordia. Saka tichanzwa maviri matatu kubva kuna coach Makasimba here. Mushe Makadeni. Mushe. Munoitwa coach animi? Ndonzi Hassan Mashut. Hassan Mashut. I'm the head coach of CCC Pigs. Anditika. Tira kumbotaura kukubvunza about game ranhasi. Manga makaleadwa muri pa home neLilfordia. Mazodzora my dying minutes. Saka to sum it up, da kumbotu mubotudzawo nezve game plan yenyu kuzoitira kuti mudzore kusuka kuite draw. Ya sandaudza komana wangu nyanya komana azosvika pakuti equalizing score. Ndamuudza kuti anoudza vamwe vake kuti ndati dzigamisa bhora toisa bhora redu pasi so that wedzera attack tisarashe ndise bhora pasi because ndaona kuti vamwe vacho vangachirasha so that vamwe vacho vangasiri kuya padhuze nebhora vanga vachispaceana too much ndozoita kuti tizosvika pakuwana equalizing goal nekuti tawedzera ndaudza kuti ndati let's attack because most of the time tanga chiwandira kudefense mawings edu angasiri kuattack. Anditika sa coach maita a tactical move anditi kuti mukwanise kuwana that. So what are the ambitions now kuenda kumberi neCCC? We know CCC yaitamba muMarsh West division 2B its side anditika yanga ichitamba iri momo for a long time now anditika yani nguva ichitamba iri momo mu D2 anditika saka ma ambitions kuenda kumberi uko zvakamira sei ma plans? Ma plans aripo so far nofunga maona kuti mazhinji ma players anga arimo ma juniors so ma elders mazhinji ma legends takuta pull out tambo feature vafana. So you are building a team. To build a team. Anditika. Tirikushuwa kuti muendewo kumberi tichikuona muchitamba mu Northern Region and the Premier League. No chishuro chedu. Anditika. Chekuto build a team kuti team yedu irambe ichiperforma zvakanaka. Aiwa tinotenda coach nekuya pa Global News kwamaita kuti muchitaura nesu muchingosheya 1 or 2. Tada kutaura ne player iyo inova yagowesa for CCC Pigs vanga vari pa home vawana point of which I know kuti zvanga zvakati remei it was an entertaining match. Mukomana uyu ndiye azowana goal mukadii mukoma? Munoitwa mukomana? Ndonzi Owen Tembo. Munotapira CCC Pigs pa position ipi? Left attack. Ndimo wana goal. Muri kunzwa sei, muri kufila sei, muri pamusha team yanga iri behind yakagoweswa 1 goal anditika mamazongo tsvaga goal bhora mukariwana muri kunzwa sei? Ndinonzwa kufara. Anditika. Ndinonzwa kufara kuzochiwa pa home manje azvibude newanda unenge ukaita mafans. Anenge ari mawani. Zvasingabude. Saka imimi chishuwo chenyu chamunacho. Yes mukutamba mu D2 anditika chishuwo chenyu chamunacho neprogression yamuri kuita nekutamba kwamuri kuita nekugowesa. Ndikabvunza kuti mama nemagoals mangani so far? Ndichangotanga goals. Tiri kuexpecta more goals. Anditika ko kumberi kwa muda kuzoenda kumberi uko chishuwo chenyu muda kutamba bhora kupi papi? Ini ndotosvira kuti enda unotambira Premier nana FC Platinum. Ndochishuvire chenyu anditika. Aiwa tinotenda nekuya muchingotaurawo maviri matatu semukomana agowesa pa home pa CCC kuti mafans asaende kumba akanyanyosuwa. Tinotenda nekuya pa Global News. This is your boy DJ Doing representing Global News Zimbabwe. Tiripo pa CCC Pigs home ground. Vanovayo vanga vakahosta Lilfordia vaita draw zvakaoma. It was an entertaining match end to end. Vanga vachiataka, all the teams were attacking. Zvazongoguma zvakangodaro zviri 1-1 zvangoenda zvakadaro hapana yawina. Tiripo pano pa CCC Pigs. This is your boy DJ Doing representing Global News. We out.